Tatizo. Ora hivi sakanaka muri babiri. Yana jamba mwezi mubiri. Asikujamba kwa ita. Asikusamuridzwa. Muri chaye. Muri mimba. Ye foreigner here. Ade baba msika. Kana mara makafanana. Munya. Sojaura shimwe. Wachanzo mashoko wangu waponeswa. Wachasanga nesimbarangu wayambutwa. Wachanduona wayambuka. Anuramba tisangana kuna baba. Kuramba kupanyika pano warume. Aiwa. Iumano. Baba ndiye anotonga. Indakabva kuna baba. Ndikupika tisangana kuna baba. Tarai mashura.
Tanzania.